tinokutambirai kunaudzo manhoko dzovhoro makumi mairi nonhanhatu mwedzi uno wanyamavhuvhu. Nyasi kwamukira kuita nyahwa kwaridziva kwenje yorufu rwaPaterson Dzamara uyo ari munin'ina waitai Dzamara. Itai Dzamara akanongonyangatisiwa nohurumende zviri beakaziva kuti aendepi. Patoo nemakore mashanu ukuwo Paterson apfa Nyasi akanga abatiwa nochirwere chogomarara romatumbu wokudzasi. Chirwere ichi ndicho chibodzicho chagokwarashawo waMorgan Tsvangirai. Zviri kutoita sekuti vanhu vese vanenge vambosungiwa nohurumende vari kuzongodzamara wabatiwa nochirwere chogomarara. Tinoshuvira mhuri yavo kuti ipore nokukasika, inyaradziwe natenzi uye ireke kuneta kuita tusvinhu. Mureketeri wehurumende Nyasi Nick Mangwana arekedza pachena kuti kusunga kwavo hopo kune kuri bechokuita nozvokuti akashora mutemo. Nyasi abvunziwa kuti kohoko makamusungirei aripe kureketa izvawakamusungira, anga aribe kana kuziva kuti chii chaakasungirwa icho hopo iroyo. Izvi zvinoratidza pachena kuti zvawakamusungira ndorokuti bava kuchengetedza mutemo asi kutoda kumukaurisa. Nyasi tanyepiwa pokare kuti Beatrice Mutetwa gweta rahopo iro Chingono kwai arambidziwa kumushanyira kujere guru rochikurupi. Izvi zviri bekureketiwa kuti arambidziwei. Kambani yekoneti Nyasi yaburisa masoko kuti vanhu vese vakundogumira pamari inosvika zviuru zvishanu kuseenzesa. Watiwo zviuru zvishanu zvii zviri kuingidzira zviri kusanganisira mari yese inoseanzisiwa nevanhu. Nyangwe ada kutenga mari yokujusa mufoni, ada kubhadhara zvinhu, ada kuenda kwachiremba, wese anondoseenzesa mari ibodziyo inogumira pazviuru zvishanu zvomadhora. Wanyepaiwo kuti bhangi ronyika ndiro ranyepa kuti waite izvi, asi isu tiri kuziva hedu kuti wari kutokwena munhu unokasiyanwa kuti dai zvaramba zvakadaro, nokuti vanhu uko vakaramba vachiseenzesa ndiko kuti mari yavo iwande. Wakuru svondo yoangirikeni muZimbabwe wanyorawo tsamba yokusimbisana nevakuru svondo yoRoma yakanyora tsamba mazuva apfuura ya. Wanyorawo tsamba yavo wakazondogumisira nomasoko kuti hashtag the march is not ended, unowangori musoro wenyaya wotsamba yomabhishopu woRoma. Mari yonyika yaingidzira kugwa pamusika wainotengesiwa nohurumendeyo kuenda pamadhora makumi masere nonhatu nomasendi makumi mana padhora ribodzi rokuAmerica. Kwai Nyasi nozuro kwakatengesiwa mari inosvika mamiriyoni 15 okuAmerica pamusikayo. Dziwa mupengo richakaroti parira zvimwe. Hurumende iribe kana nzero dzokuti ifunge kuti ichagodini naro. Kureketa kuno wandoti zvikoro zviendere mberi nokupfikiwa, huiba kureketa kuti wanodanho ripi ravari kutora rekuti zvigovhuriwa pokare. Wakatiwo wachagonyepa nyika kuti zvichagotekaidziwa sei pawachareketa pokare musi wegumi nomushanu mwedzi uri kuuya waGunyana. Kamutemo kokari kunyepiwa kunzi ndokokuchengetedza padandemutande kari kuda kuisiwa nohurumende paina wabiti kanofanira kurambiwa nevanhu vese munyika. Izvi vari kureketa nokuti vari kuti hurumende kakange kaisiwa inokwanisa kundoti payafungira hayo yodzima dandemutande, zvinova zvakamboitika zvokuti vanhu vakakubiwa nokuurayiwa zviri bekana chokureketa. Tinoimba kuti kachatadza kupfuura kamutemo ka. Totatamuka kuenda pasi rese. Munyaya inofadza kwai dunhu redu rino roAfrica richiri bechirwere chomhetamakumbo. Mhetamakumbo chirwere chaivhiringidza wapwere wakawandisa, asi nokuda kwomushonga yakatoti wande wande chakuwa. Tinoramba tichitenda yawe nokutiponeserawo pachirwere ichi.
kuyananisa mumari watiwo wasanoisa pfungwa yekuti paite hurumende inombobata matomu inoshanda kumwedzi gumi nomiri. Izvi wari kurengera kuti zvinogorwapawo mukana wokuti waningise nokunhatirisa zvinoda kuitiwa kuti utongewo jekerere nogutsa ruzhinji urambe huripo. Masoja akatora masimbayo agoti ari kudaba zvokuti audziwe nevanhu vabva kunze zvokuita, asi oda kuti vanhu ndiwo vataure zvavanoda kuita. Togumira kuamerica, kune chimwe chimhepo chinodutu guru chiri kunzi Hurricane Laura chiri kuda kusvika kumatunhu Texas neLouisiana kuamericako. Pai mhepo yo yogotekaira zvomakiromita mazana mairi nemakumi matatu anonhatu paawari bodzi. Izvi zviri kutoshisa mapi yangu. Tinoshuvira kuti vanhu vanenge vasingu pari pashaye vanhu vanopfa. Takadaro togumira pano, ndini wenyu Mhandu Wehonawo.